Sinoigumidze musabo wesungura dzamanopiwa nePeace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio chishanu chega chega mwina DJ Hatie David Chipoyi. Yo, DJ, are you done mixing yet? Your DJ has only just begun. DJ Hatie on the radio station, Blue Jeans Radio. Bachero shireni mukati wangu asi usasiye imba moyo usasiye imba masisi wa usasiye imba masisi wa usasiye. Welcome everybody to the Blue Jeans radio station, Sungura Top 10 show. And on the Hatie David Chipoyi, the Blue Jeans master, Manomera Moyotewa. Amuri say, you fambe. Apana battention ndono paita mapaji andika. Paita manu waviri. Awekutanga wacho ndiye mkomana kurira. Gift muyozi neka baka nonzimo murudo. Apa Blue Jeans radio pacho wechi too much. De baba. Vafunga kwenda ku Mozambique akunogara iko kwande apaka ipameni aibo unandinaga mupurwa unenzera hani kwe ndinotaka sele munzele unandinaga mupurwa unenzera hani kwe ndinotaka sele wandigondera anonzi Alec Musuke nekabona dziko 77 akagripa 10 mapacha nditi akopa 9 panani ko ngatione kuti zviri kufamba 1-1 andonzi Hatie David Chipoyi, the Blue Jeans master, son of moyo amwana omera moyo tewa amadizi papaya ipo paya nditi Nipetera ndiwe wakandipe ikojoyi mamoyo wandipetera ndiwe wakandipe ikojoyi andisiwe ndawe chidiro ngachitoka kunopachike zireva mwezeze zvamungada kuchitiro ekuti kana muchida gara vanokuda imwi makombarira vachamuno komababizuriko Amosi tekwani aneka mugano dziko ekuti ida muvengi gara vanokuda imwi makombarira vachamuno komabizuriko angela kutambula kunya mpata kashe kuzidawani zonke lapo yakona
namhlanje ngesishanu hayibo oyazizwa yini Semusingaterisire kutendwa usaneta kuitira vamwe zvakanaka. My apologies to those who have called me at the likes of Ababatu, Mukoma calling. So this week, I'm going to can actually shift and it is. Sangwa kurongedza rugadzira makozi yakabva yazoshaikwa. But I can promise you next week, munonzwa zvichiitika nditi. But thank you so much, Babatu, Mr. Colin, for calling to the radio station. You are a blessing to us. Welcome to the Blue Jeans radio station, where everybody is somebody. We make sure we cater for all your musical needs. If you are less for gospel music, this is the place to be. There is a lot that is lined up for you. There is the Sungura music, popularly known as Musebe. You will be dancing your way up, and I rest assure you that there's a lot more programs that has been lined up for you. Whatever that you want to do or talk about, this is the place where you can be able to enjoy. Find us on Facebook. Just look for the Blue Jeans radio station. Also find us on YouTube. You will look for the Blue Jeans radio station channel. Subscribe, like, enjoy, and share. +276-1245-6700 motaura na chief ya mbongo monzo kuti zvakamira sei kuti mupinde muchirongwa nditi mungava vaimbi kana kuti vatsigiri. +277-8316-38 0600 motaura na chairman Shazia monzo zvakamira sei kuti mupinde pachirongwa nditi mungava vaimbi kana kuti vatsigiri. Uye kana mchida dzimbo manje ndova munobata mai mopedzerana. Aiwa munopedzerana. Vanonzi chifi vanonzichiyamesa ziya. Aiwa. Ando kubasa kwawa nditi. Anefenyo ndai Blue Jeans radio ndonzi ati. +276-8314-9751 andedza simba rashe Saudo munyoma tombo usina musha amowa kuti zvakamira bwanji amaizira anefenyo ndai Blue Jeans radio Pachitown Del amaizira alinjane Cape Town pasi pezvilami angoparadza imeso hamba nejera maboys ingoma yatona kukhangira pakatsvira dzimwe anjenge kuvhota kwene apenias ngwenya pazambia parizeko Sierra Leone varizeko baba prena seko prena ndoreva boss chamela Gaborone yakamira seko kwa Midas zviri kufamba ere akomane never mind happy birthday to you tongononokera chera mashura nditi zvinyatsoti wakawaka +26377749219 ndo namba dzangu dzenhare kana mda kufona kuti munge muchipinda pachirongwani every Friday. Baba
Chiro kagere pa number 8 kaparadza imesi. Akagere zvako pa number 7. Simon Mutambe the Cobra King of the Gem Code. Amaisara muri bwanji. Kuna maisisiria futi. Muri bwanji maisisiria. Kuna mai hati futi. Kondogo shase. Variko. Shumba dzese muri right here. Akawana moyo. Anamukanya. Kozebura. Vanachihera muriko. Andoreva imana maide. Muriko. Ana manjenjenje ganda remabheki. Zviri kufamba. Amainini maiyambongo kuri seise. Apachimani mani apo chiamisa ziya panotamba iri pamusha makasvika maya right. Akoma. Akwazise mutazi munotamba iri neni. Ndindataura izvo zvedu. Simon Mutamba greba number 7 got number 6 pagamera same. It's not time adi. Atiku manya. Chirongwa cha munopone Peace and Love Saloon, the beta solution and more fun. Pablo Jeans Radio Pacho. A Friday yega nditi. Aparse pa Rustin Big. Aparse pa Mafiken. Zirufamba ere pa Brit. Apollo kwanda gatruku ya kwanditi ne branch Peace and Love Saloon. A Cape Town tukusita zakare. Johannesburg tukusita zakara nditi. Tukufra branch. Peace and Love Saloon, the beta solution and more value. My name is DJ Hatie David Chipoyi. I hope I find you well wherever you are. I'm marking was in the Judge Express. Uraba Paco. Kakirepa 6. Sekufota kwenye China 4 p.m. to 6 a.m. every Friday. Vanu Sungura mnofota rinda pota. Embo jikafura mkawedhraba kapa. Ndakupa top 20 man. Barangana mapura mafigaza mutabira ndombo kusema atendane iko maina baba akakubereka uele ma business kana musina afudze zvanoda mai vanokosha ata ukuchinoi uchavatendane iko maina baba akakubereka uvele mabhizinesi kana usina apfudze zvanoda mai vanokosha baba vanokosha. Vagari veRustenburg, Brits, Mafikeng, munoziviswa kuti Peace and Love Saloon yakavhura zvakare ine mahairstyles anotiwo carrot, twist, freehand, hairpiece and many more. Mahaircuts anoti mohawk, cheese cop, police cut, box cut, ladies cut, brush cut and many more. Kuti munzwe zvakawanda batai DJ latest pa number dzinoti +276 1343 7323 kana kwenda pa email address inotiyo peaceandlovesaloon@gmail.com. uye nekuda kwechirwere cheCovid-19 munokurudzirwa kuti muye makapfeka mamaski enyu. Peace and Love Saloon, the better solution and more value. Rimwe zuva vakomana wewe zangu sichana
apa ndita zvitaura nditi kune vakambomutsa dhewa nditi ndizve pane vakumutsa dembo vanhu ivava musazoroya nditi handindangotaura zvangu anonzi brighton chivara chiboro nekapa kanodzika zvangu zvichanaka ane rimwe zuva zinongosvika pazinotapira chena nditi hazvinapi zvakaoma iwe uramba wakatsungirira uchiramba rese rese so zvako zvonaka bedzi rimwe zuva ndine vimbo zvangu zvichanaka tariro paupenyu rimwe zuva mumwe wangu zvako zvichanaka usara setariro pano vanhu ndakatseya udongozonditambira musi wechina musi wefriday tanzi mangwana muti kwazisi zvako zvichanaka vedu vene chitomhanya nechirongwa aikambozi ndakatifonai vanhu you need to call me. Stop that system of looking for me everywhere on Friday only. Mune mumbori kupa pakati pesa 9 call me ndifonere asave muri say Mr. Murombo zvekufamba overseer Dunlop madi Stereo music power. Izo zitanaga, that is zitanaga. It was a blessed week. Akuma studio Blue Jeans ready to takatsikwa na Bishop Pastor Blessing Shumba. Pare zvimawekisa tobada kuno kuzimawekisi zvavakasiya vatitsvetera voice ravanhu. We thank God for that and I'm happy. I'm very, very happy. I'm also excited. To those who are following us on YouTube, thank you so much. The Blue Jeans radio station is the name of the station, as well as a Facebook Blue Jeans radio station. Ngasangane pa group iro timbotaura nyaya ngatanda retone atinzwe zvakamira sei ngasangane pa Instagram Blue Jeans radio station. Manje tiri kupai a website tosangana pa internet radio chapo tichitefenyura live muchifona chitaura tesa ndeti kamanji rekambara machimbona matambijana tono kuti zvinosvika pano Brighton chivara chibolo pa number 5 nekambo kanunzi zvangu zvichanaka ko agere pa number 4 kupindurai muvataurire soko vana manyenyenye na shumba
chinyarara zvenyu Mwari vachakupindurai muvataurirepo Vanasamaita imi chinyarara zvenyu Mwari vanopindura anozviziva masibanda Samanyanga neumba Namusodi chinyarara zvenyu Mwari vachachipindura mubvunze vaera moyo Bvunzai isusu Walapa Wainzwa movu Wayamgara anonzi teki movena textual chai muchanzwa next week mwe murume aidera so nezuro aitaurisa anzi vakomana da kuvasungisa futi kunga maidhazi ivanimika ime anzi teki namuchema koita vana vamaisisiri aida kuenda muchazvinzwa next week andoita makohwa nditi muchavazwa baba vataurisa yavoka vari pamuromo tu ndo zvatoita vane venyore blue jeans radio ndonzi hati David Chipoyi the blue jeans master. And so moving on, coming up next is a short break. Buzukurwa wakadzura kupika kubvira kubva wabuda kudaka kudaiso. Zvasekuru akomana ndakadzura kunonzi ku Peace and Love. Ku Peace and Love Saloon sekuru. Zvekuti kana pia wako wakaenda vanobuda here kudai. Vanobuda kuita ngirozi chai kuita mandara chaivo. Chirege kugara pano muzukuru regatido pabhuya wako kabari vaende ikoko ku Peace and Love kwacho ikoko. Peace and Love Saloon is the better solution and more value. Kana muchindida ndimbire chimbo mafansi woye Kana muchindida ndimbire chimbo mafansi woye Mambo Auimbe nyambo Iriziva uri rambo Zinonaka dzako dzimbo Tindopa mangoma uri mambo Auimbe nyambo iritsiva uri rambo Dzinonaka dzako dzimbo Donza tambo vakaimba Salamoni mambo Handina kuziva munondikoshesa zvakadaro Handina kuziva munondikoshesa zvakadaro Dai huku yaizviziva inonaka Iri menyu yairamba kurara muzumburi nematoto Dai mombe yaizviziva inonaka Iri menyu yaizanyangadza muswe Yaifamba chimutera Stani, Bamambo, Pacharewa Tindongwazi and the adequate sounds in a couple of ziko mandishita kwe Akwa imoni na mafanza angu ndimbireka nyimbo Ukama igazo zuza so nuku dhe Kana kuti nuku imbigwa kambo Agumbo bona gombo Dambare funo zero tamira judgment Eke nyenye My brother, my uncle, my younger brother, DJ Latest. How are you doing, bro? How is it today? I hope you're okay, you're fine now. If you know, you know. How is Melody? Together with Julie and other staff members at Peace and Love Saloon. Where we shout our motto, peace and love is the better solution and the more value. Aruka waya mdala, riza waya.
Pindo pa number 3, Muchemwa pa number 2, Ko pa number 1 pa indani manje. Andi vese vatorira. Ameno tima kavuta ndisi. Arikatone. Just wait and listen. Amuchanakirwa gore rino. Munodzidza ma sports. Ndiani vamwese varira. Angopinda zvogara pa number 1 ndiani wendo. Vakanona mirongo ariko. Muratidza makazikana kana kaleni ndakamereko. Vakanona tushata chizo. Vakanona ontema. Saita muswate moyo nai. Mayo. Wow. DJ Hat on the radio station. Blue Jeans Radio. Vakaipa zopanyika panapa kakatenderera kamba katika munzo ndiani komuna akaimba chimbo ichi zvataiudzwa ipapo imi vanhu vane utsinye mufunge zo hanzi akatofa atombo muzivi munhu wacho akatoshaika zvakaoma nai Muchemwa mufana wangu wakafa herewo zvakaoma. Alright, Andoka Magre Panabatu Sundarinati, Blue Jeans Radio Sungura Top 10, Jamno Pone Peace and Love Salon, the better solution and more funny. And don't that. Parsip Masingo, Linshan Hoblawayo, Berus Ufambe, Banket Kariba Plum, Masingo, Chimani Mani, Chile, Chipi, Nyanya, at 22 miles, Takunanga Comtana, Chakamaranga Murisi, Apango Majamu Tamberi, Pashundura, Aziri Musakova, Kuma Oti, Kuchikanga, Kudanga Vura. Nai baba nai, doita siku ni msoro wangu. Buzukuru akadzura kupika mvera kubvapo. Nai baba nai, doita siku ni msoro wangu. I need something chiri nice. Msoro wangu uchaita uyu. Aish, nai mai mwana, ko unochemeko. Hauna kudzora zve peace and love here. Peace and love. Peace and love saluni inogadzira musoro zvemhande pamusoro ma free hand, ma twist nezvakawanda wanda. Oh nai. Eka. Rega nditomhanyira afo nokuti nekazita kacho akandofunga kunoitwa zvemandoro kwata ndichagari pano ino. Chimhanya yamai mwana nekuti peace and love ndo shasha pakugadzira musoro. Peace and love salon, the better solution and more value. Chande unaziona mo ye ukajure kwa wakafa ye ukajure mwananguka ye ukajure kwa wakafa ye ukajure mwanangu uchiziwa mai kumusha mari munama uchiziwa baba kumusha mari munama uchiziwa mai na baba mari munama Makorokoto kuti pfeno kusogara pa number 1 Musa Marimbire ure mwananguka ye ukashu NGP Power Express Kamano Dziko ye ukashu a new entry number 1 Zondorina nditi ndima kavota ndizvo zvakaitika asi ndima kavota nditika kandima kakafarira andotenda zvikuru wePeace and Love Salon ndigotenda zvikuru ye ukashu rekuzida
adminesa ali panapa nditika pamwe chete nevasiri panapa vanosanganisira Cosmas Rusere Will Flow Big Sam timu rinoona kuti YouTube neinternet zviri kufamba zvakanaka here Chief Yambongo, thank you so much. Shamesa Zia, love you. Munyo matombo usina musharo unorunga vose vakafona nditi nevakavhota. Thank you so much. Varinga vakuite zvakanaka. Andonzi Hatie, David Chipoyi, the Blue Cheese Master bakudzi radio pacho. Mwari rugare ngakuchengete. Akudzamara sanga zvakara sondonotevera. Apa chirongwa chimwe chete. Bye bye. Chakakurera nezuro. Chakakurera nezuro. Karapa si mwananguka Shinyatso kufunga ruiri mwanangu Karapa si mwananguka Shinyatso kufunga ruiri mwanangu Chakakurera nezuro Chakakurera nezuro Chakakurera nezuro mange makateerera kuchirongwa Blue Jeans Radio Sungura Top 10 chamunopiwa chishanu chega chega ne Peace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio muina DJ Hatie David Chipoyi tosangana zvakare izvo ndonotevera. Yes, good to go.